Maukoro chidaro nengo kureva kuti udini. Ndokana tingosviwa kaini padhuze ipapa. Nyaya yesadza kwai ndipe sadza. Ini dzimwe nguva miviri yangu inenge ichigwadzawo nemari chovasikana. Vedu ve. Ndinenge ndinawo kutsvaka ufu kuti ndibike sadza. Chironyaya ndechingorogwa kwai ndipe sadza. Sadza Manje vacho hatengi vasikana. Murume wako anonetsa. Zvakoma Ini ndinozvikona. Ndine mushongo wekuti ndikakupa shuwa ukangomisira chero musadza. Unochinja. Iwe auyenzi. Kudizenzi. Shuwa uyahla kuqhuke konke. Vasikana reva. Shuwa unotindekarerema. Munhu mukuru akaita seni shuwa chera musoro. Kutokunzura tsitsi muvuri vana vechidiki kaimu. Kuti urambo chingotangura shuwa ndiri padhuze ipapa. Ndogwadziwa ini. Ndine mazinyaya neofo ngezvavo. Ndongoziva kuti pese pandongokona nongochingotaura kuti mazinyaya mazi. Ndene. Unoronyiwa nemukomana kanewe. Iwe. Saka nyaya kunyengwa nemukomana ndo mazinyaya. Ndakafara because kwakazondiudza kwaanoshanda kwacho ndokwakandifadza sha. Anombotsani? Anonzi Jairos. Anoshanda anogara kushuruku kwanoshanda kuonge sha. Kuzvibatira mhene ndikatukudia saka ndinototozvikawo madhola kavasea ndengingotanga kuti shamwari yangu nongodawo zvianozvidina ndakafara zvinachomboyi chiri zvezvazvisi kana kumbona Mama mirapo ndena kufuna tuni. Phone yangu iwa sho. Sio phone yangu. Ndiva kundia phone. Ayi we mosa yosa. Ayi woni. Ndiro kuja na phone na mirapo. Ndiro phone ni. Sio phone yangu, sio phone mama. Sio phone yangu. Nditaka tusana ne phone ile. Ayi wa. Nditaka tusana phone yangu. Yo mama isimba soko unachoka leo ngandro daliso. Jana phone. Simba. Choka ngandro wako mkati ndro wako mkwata uleso. Kuzo. Masimba zima zangu kuita kayo. Usachoke pano. Ende ukachoka pano masimba. Uchana utakuchachonga ndro mkati. Masimba choka simba ngati na apa ndaiti ndarura mukadzi cheche kwanawo kundirowa asina kumubvisira pfuma chandakatadza chii mukadzi chandomutadzira chii mhosa here kuva nemuviri muduku iya nemuviri wakadai aukomaneni mwari zvakandidoma ndinero richono ripedza nguva irori anyway ezvikuona kwauyiwa kumba ikoko kuihondo chaiyo zvakaoma chazorora waini muupenyini imba iya yazosvika pakurema manje ndonenge watora baba uchibeka zvese asi kundu iwaone unyewo uchingobata uchingodzura zvangu ini munhu wako waidzokera kuta mwana mudoko kuda waiti kuda upenyu hunokufambira
murume asina kana hanya nemhuri yake. Chiro chinduzeti mazi. Ituwe vari kupisa ndaneti apanza ndakaja ndambaisa mudumbu. $20 yacho na unotoipiwa nemuseredzero chaiwo. Aiwa. Ai zvakandiomera zvoupenyu. Odiupenyu. I don't have no plan. I don't have no plan. There goes my BBM. A BBM. DJ Kanyani and some friends. Oh wait, Shibango. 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 Shibango.
kwakadaita ndakangofara ndichifunga paya ndikati revai kuda achandirasisa kana ini ndombodaro here ini ini munongonza ndogara ndiri on shuwa ini ndinongonza ndikuini hayo revai special handigari pasingaine ndiri muno kungowaya ndafara kukuona ufungatadza seti zvandakuwana uri nhasi zvasiyana nemakuona ndakaitaakuri kumira netarirosi wakandirangadza kuti unouya mangwani kugarira kugedhe kuyevaizvimba emshaveni kunzima shuwa sembwiri wauya shuwa wasvika revi revai sapedza nguva panosvika umwe munhu ngatingoita nyaya tichidaise pangu pano pazhira oka pesira pakasvika umwe munhu tikashatoita se zvinhu zviya zvatakataura nazvo kaisi one time usambohla shuwa zvezvokuti kwaye pamochazopenga uchazofa akadizvisa wazviasvika zvimwe zvinhu zvaunenge usinamboita muupenyu vakadzi manje uyuka kukuza chokwadi unonzi yenza engufunayo shuwa zona nina yenza engufunayo onokufunayo shuwa zawacha aine lusechechi shuwa uzamangala revairasikana zvinhu zvikashanda unyanitsvaga shamwari uzadinga ngamehla vomu shuwa uzaqonda nta njengosolobhoni anopira muziri chaiko hayi aikona zvekutamba zvekurevesa ndichangoita seizvozvo zvawandu ukasvika kumba kwambundu unokalamara zve kwako kungati augwarewe ndizvo chindipa ndivige panogona kusvika umwe iwe usambotaura ukangotaura maiwe ende ndogara kupi ndingataura futi nemurume wako uya unomuziva kana adhakwa ndinorohwa pano kuchema unenge wadondisa panzvimbo pamusoro wese kamushonga kakandishandira inu tikapona revai ngaisa kamushonga aka namuna kazochinja kuti anyoka ndadimboziva zvino zvoedzwa kuti ndotye tegamboti zvikundishandira ndaone kune dzimwe pane sadza ranochema nhasi riri kakwana soti amena mati chimushonga icho chichashande zvisine mvura abasha iro nhasi vachipa vafana nazvo zvakagadzikwa Gogo, tambire shene baba. Nditambire. Adoka. Okay. Maswere. Maswere. Aicho kutamcha ndozoka ndawatashi. Ndasina mboti kanzva ndakunzopinda mune zvivana ndanichita ndikati ndindokumbani kuno nomuya kuchakachena. Sure. Naswagona murume wangu. Zvingangoti kuti baba wachiremba vakurota vangwana dai vakurota. Ndizvombo izvozvo kuwana munangovata. Unenge uchitira kuti ndafara chore. Andibviri ndakutadza kuti ndafara nhasi. Ndimotiradza. Aiwa, ndafara. Sure, ndafara. Kana uchifarawo unofara kana kwandinoendawo zvinogona ndifambiro nenzira yake. Ndasvika nhasi ndafunonguka zvisingaiti. Ndikasika zvangu kuindawo kumba. Sure. Musadazeni kana. Isapera vhema kwenyu kukudoro. Nasa ndamadoro wandinozokaita. Tinozoona zvachena ndambomwa. Angu akachona ngayo homwe. Atingomwisiwo ngotenga doro nevamwe rengera sarari yake. Ndichingotorega ndimbokurumbidza kuti hanati sounozati hazvidi kuti weekend pakati pevhiki ogara wakangomunywa pakati pevhiki omboendawo kumbanguva iri kumboonawo kamai nokuti kana wakadhakwadza kunguti zvinotaichigari muchaona sadza rapora mama tobika ndandabika indikarongedza kare kare ondokugona zvokundivanoti mai maoko manongo sadza range ratotonhora ndezvekunoti andindaenda mari chose andindatanga mari chose ndokugona kumiravira
Chaka mai, ndichengeta une mhuri kakuza zviri nani. Mai vachimiramira one TV. Mai chimiramira one TV ndinoita zvandinoitawo. Zvinobva zvaita. Ndakatodya ino. Oh. Kwatingagona kuti ndingovaredza kana ndandadya ini. Dya zvenyu ndandadya ini. Dyaiti nguva iripo. Togodi kana maramba rikaiti lezvindi. Kana ndadya ini baba ini. Asi rari chinakidzawo kudya kamuchidla. Ona vanosondasvika nguva iripo. Unoziva sadza nduti. Wala. Woti zvesadza. Unoita kwafufutirwa. But mai rari chinakidzawo haufaro nhasi ndauya nguva iripo. Kana dya sadza unongovasununguka. Ai, dya sadza. Rega ndidye zvangu Vasununguka. rega ndidye iroro kuti rakarwa nezimbofo. Aiwa kana. Nasina yako zvipiro nayakobika moyo wangu wese uri pamwe chete. Unatsonga wakagadzikana. Zvoita sezvasvira kuti ndiswa nguva iripo. Ngatipayaakapamiramira wose mukadzi. Ngatirega ndisenge chipagata. Tarichona chamari chopamai ngoma. Asi ave mari icho. Ave mari icho ndizauchengetora namuseyamo. Kana ndakapamai ngoma ko ndikanovasakurira chimuti. Aiwa zvakanaka. Tikapirwa $2 kuti ndatengesa chinyama icho. Iwe mutsiskona rinjandani. Ndati handingapfuuri ndisina kupfuura napano chero zuva ravira. Shamwari yangu. Ite kuchero yawazimungako itaenzayo. Iye shida mapodi. Mungani? Umungako. Asikakhombisa lokho. Umbone ngapi? Mina ngihamba phela nje wasimna ukuthi ngihlali phansi. Mngayenzi lo. Uchanyara shamwari zayo. Mngayenzi. Anti unaona anokhuluma nzeve ndiwako. Kanti kutokuda iko kuyo. Ungandiruma zvako asi zvauri kutaura ka. Murume wangu atombozvi ndo zvangafambira kusvika panapa iwo. Ndishawa muna nokuudza. Aiwa. Handidi ndakupa kwa murume wenyu aiti. Akanyangana mukadzi. Asikure mukadzi. Kana. Kuti ndikakuudza anotopira kuti mukadzi. Kana antoenda kuchechi haanyengi zvavakadzi. Manje shamwari rega kuramba usati. Ini ndakazvionera. Mazuva kutanga ndakamoti kuda ihama yake ndikada kuti vanhu vanododana ndakava ndavakati vagana Revai ndikada kuti reva wandigumbura zvanhasi ndozvauri kandi reva wandigumbura ine ndikuda uri shamwari vazhowa uchava vamboiti izvozvo sumuka taurati kana ndikaona zvinhu murume akachita something ndorega kukuudza kaiwe wambona njani wena mina vange ndisikambera pe eceleni kwana panduzana namagirosa ngavavona siri veitulo munyumfazi ilito lako gepu kangari umngami wena uyachita indlu yakho hayi revai ambe ndini yako revai bengiza kuncedisa hayi ungancedi veri Halo. Halo. Komtiri kuitepo muda mari kwavira kudai. Ndimboona wena manhanga. Kwamuramba muchingoona usiku huno. Kwasviba zvoko. Ndingati asinaye mai mwana. Handi munhu anokurumidzawo pamba uyo woona munda kuti makamira sei panokuona usiku hwakadai muchase muchari mwanenyoka. Ndandotouya izvezvi kutara chokwadi. Ndandotouya. Ndine nyaya diki handinei baba. Mashoko andiri kunzwa muraini achitaurwa. Hanzi muri kunetsa, muri kuona kwafamba navakadzi munyika. Ndikati ikanibvunze baba sezvota vanhu vakuru kuda toonekwa chingopopotedzana kana chingorovana hazvizoiti. Muri kumbofamba sei mukati meraini? Inini hapana zvandiri kumboita mudzimai wangu. Kubva 97 ndichikurora kusvika nhasi. Pane any problem yakambonzwa here mukati mokurarama kweupenyu hwangu? Ndatohwa izvozvi. Muchejera kuti tichaputsirwa mushani vanhu. Indiri munhu mukuru, ndiri mupostori ramunyatsozivisa ndingabata sei. Ndinotya kwese panoenda kuchechi kumakere kwandinoendawo. Musadaro shuwa maizvo. Munoziva chika. Toputsa here mushaiso tachembera kudai takura kudai izvo. Musadaro maizvo kutaura chokwadi. Mukateerera mashoko evanhu katinoputsa musha kuvana toita sei navo vana vatinawo mupamba panapa. Babazvo. Vanhu mukaona votaura kudai vane chavaona. Hapana chavanomboona kana one hapana ndotaura chokwadi pamberi paMwari kudai so undopika naMwari kudai so hapana. Chimbomirai baba. Vakomana musapika nokuti chaona munhu uya nemimba pana. Ana anoya nemimba. Kuti muri kungofungira zina nebasa redu mutoeka inzwai kamai mwana. Akutaura chokwadi ngatigare zvakanaka zvamakwa chimboregera kutaura chokwadi ngatigare zvakanaka. Ona vana vese vatinopinza chikoro sei uye togara navo sei vana ivava kutaura chokwadi togara navo sei kana tikada kuti tiputse musha mukaitira zvemakwaka zvinonetsa mangwandu Alright ndazviona baba. Mwana wakwadza unopewa tikurarama isi kutaura chokwadi. Ana adi kuna chiwirirana. Ndasinzwa baba ndichaita tsvakiridzo yangu ndega somukadzi mukuru. Handitika? Muchatsvaka but asi hapana chamunowana mukati munomatogara muno musection muno hapana chamunowana bhosi ndiri munhu akanyara hamwana ndiri mupostori.
munhu ane ndebvu kudai sanzori kwaita zvinhu nani basa rese aiwa chipostori chobva chanyadzisa chobva chanyadzisa ndosaka ndichikuudza kuti imimi musatirira zvemagwai vanhu iwe shamwari dzenyu dzaidando dzeproblem dzokuita zvinani basa rese ndo zvandati ndazviwa ndichatsvaka tsvakirudzo dzangu ndega alright muchatsvaga nya hazvina mhosva bcause ini handina problem kwazvo ndokufamba kwazvo seko pane pandakaremara here kubvira ndichikuroora inini pane pandakaremara here neyakomana kubva kwakakwana zvisi ndakakwana ndiri munhu akakwana inini ene ndiri munhu anofunga ukaona munhu achiita mwana munhu akangwara andinai mwana kuita zvitakangozvara vana vakawanda aiwa izvozvo baba tazvinzwa asi kuti kwasviba hayi ndanda kutouya ndakuenda kwalira saka baba vheri ndafara ndasangana nemufunge mondudze shuwa ndafara singaiti ndaishiya kuti mamusingazvioniwo here ndaitoshiya kuti hamuzvioniwo here shuwa zvandaingokuitirai asi mega mamusinga handizivi kuti mamusingaoni here kana kuti kudi moziva ndafara singamboitosangana kufara singaiti zvokuti kana zviro zvamaivhero kamungatombozviteta pasaidi serious hakutombozviteta pasaidi kozi zveshowa atongofara nemi ende mungandishora chii makanditarisa uripo mungashora ipapa chii mungashora chii nenyu but uripo but ndaifarira nyaya yako because haunozati chika zvakangooma kakungoapurochawo munhu tichikudayo but kuti titaure haina ntomboneti zvangu ina haina makanga makatozitaura but kana zvachika kana zvichinge zvadaika hapana problem tinopinda handitika zvana iwo haunodambudziko randinaro kumba ndikumhanya kufree market nguva ndikumhanya kushaya nguva nemunhu saindosaka ndatozoti regai nditozoita kuzviuyira ndega nditaure kupinda mumba ukapinda mukwaenda neita nokutengesa nokuendesa maodhari ndo zvatingati kwanzi mukadzi aiwa ayo uripo aiwa imboita kahwani toni ya but nyaya iripo panapa ndeyekuti handiti hatidi kuti zvinhu zvionekwe vanhu vanozofungira takamira panzvimbo yakashata handiti but isusu toita sevanhu vakuru hedu yasiyana nekamukomana kamusikana handiti isusu tichingoona kuti pane gepi todi topinda handiti tichasanga muchandifonera tisanganisana ndichakufonera ndokubata then ndoudza kuti kwakamira sei tombomikisa tiri mutauni hatitika ukani munzwena yedu tendero ako mutauni ndokumburuka ubvunza munzani Agnes. Inangonzi zero. Muzika nawo kumana samanya kana. Asimuya umanya stereki. Zvandiri kunoita zvitu zvine zvakanditikoshera ishu. Ngoma iduda unazokutaura zvimwe zvakanyatsa kudarika zvamutaura zvakosha maona. Zvinenge zvokungoti munhu amai kukangana naye zvinosvika kuna kuti ndingotofunga izvo zvekuti zvavanotiraa mabaya moyo wangu pamoyo moyo mabaya moyo wangu inene yanda ndokufarira iye asingatopedza nguva dzida haina mungaitokudai kutaura chikwadi patina ndambokufarira imi muna anguva imokongongo ekutsivawo vamwe muziva zvitokwadisi ina ndambokufarira vantu tiri muzei azvanga tizotika ndinya kumanyika kubasa ndadita kutsanangurira zvizviri maona kusini ndadita kutsanangurira zvizviri maona nindoichairosi ko mukangotora panhamba dzangu dendozokufonera mozokufonera kana zvingopfuura